allowed to participate in fresh elections in Zimbabwe. Azvina kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandakuwanirai paAfrica Beautiful Orund bepa rinowanika online. Vakanyora nyaya dzema-elections avari kutarisira kunzi achange achiitwa muna June, musi wa 30 June muZimbabwe, yavanenge vachingoti fresh elections. Isusuwo hatisati tanyatsowana proof yekuti tinyadzoti chokwadi chavari kutaura ichi chekuti 30 June panenge kune ma-elections muZimbabwe. But isusu tangoti ayo regadza timbouya timboverenga panapa futi timbonzwisisa, nekuti munongoziva kuti mushonga wekuningirikina wekupedza zvinhu zvakaita sana propaganda chinchi kudziexposa kuvanhu kuitira kuti vanhu vasaite zvekunzwa makungwa tichida kudziweka nyaya idzodzo semets, vanhu vobva vanyatsoziva kuti chokwadi here kana kuti kunyeba, tobva taivhura toivheneka. So ndosaka ndauya panapa panyaya version kuti tionesani kuti chii chiri kumbotaurika panapa, vari kutaura nezvei. So panapa vari kutaura vakati the people of Zimbabwe in the party of the country have been wondering in fresh elections to be held in Zimbabwe on June 30, 2024. We will just be a presidential tussle between President Emerson Mnangagwa and the main opposition leader Nelson Chamisa. So panapa ndo maitaurwa vari kuti ayo election iri riri kutaurwa here riri kutarisirwa kuti rinenge rakauya richimhanywa vari President Mnangagwa versus Advocate Nelson Chamisa, inenge iri president versus president. Ndo matauriro ari kuzviita panapa, matauriro election ari kuita, but isati zoti election rudzi rakadaro kuti yatasira kuti inenge ringori president chete, koma MP koma kansela iwo ari kungopopoterwa, ari kungonetswa nenyaya dzana shabangu. Bosi kana rangonzi election rakutotangidzwa pane pachitangidzwa zvese mazvona, ndo pamwe patisiri kunyatsotemba wakomana kuti vatotara chokwadi zvinhu izvi vari kunyatsozviona paizvi, because ndo vamwe vakuzomonza wakomana ivava vari kushanda mangwana kunzi zvima-account zvana mangwana, ndo dzimwe dzenyaya dzechitauro. But ayo regedza tiva respect timboona kuti vari kuti chii tidzike nawo. Zvikanzi to them it appears as through fresh elections are for the president only. So who is allowed to participate in the SADC sanctioned fresh elections in Zimbabwe? We got in touch with our participant science professor and based in Florida, USA, and he unpegged it for you, right? Rikatinzi kuti iye wacho ari kunzi hati kudi vari kuti professor wawo wekuflorida anzi, well, the most important thing to remember is that these are fresh elections. This means we are back to pre-August 2023 elections in Zimbabwe. We are in May or April. It also means we right now don't have a president, a government, and a parliament, and the people of Zimbabwe must elect candidates who offer themselves in this vacant position, he said. Ndo matauriro akeyo ari kutotaura kuti zvikira kuti hatina mapresidenti aiwa kwauya kuZimbabwe kuno katanoita kujairiro nevanhu vanotaura zvisina basa. Kwauya kuZimbabwe kuno so president atotonga nepresident Mnangagwa uyu amene ndarutaura kuti chiwe, but ndo manyorero ake rigatimboodzika navo timboonesana kuti vari kuti kudii, because taneta nekungopuwa zvimwe information zvisina zvirikutadza kuendesa vanhu kumberi, because vanhu vari kuda kuiforda kumwe kana matoti pari kutoitika chakati potongorohwa gaka wani kwete nguva nezvinyaya zvekuti mutiudza kuti imimi hapana hakuna president kuZimbabwe. Nyambo dzine dzichitaurwa idzodzo izi tichiona munhu ari muoffice, president office every day achingotonga achiita zvaari kuita, motaura kuti hakuna president muZimbabwe. Ndokumwe kujairirana kune kuripo, but regedza tidzike tiweke nyaya yembori yeZimbabwe semets pakanzi the people of Zimbabwe in this part of the country are excited. I saw it a long time ago, soon after the stolen August election, that the only way that criminal behavior by ZANU-PF and Mnangagwa could be punished was by holding fresh elections in Zimbabwe. I'm very happy Mnangagwa and ZANU-PF can't win free and fair elections, a great Zimbabwe university lecture says. Mumwe uyu anzi university lecture nyaya dzacho dzechingobatanzwa but mapepa nautu. But rekadza tidzike timbonzwa kuti vari kuti chii papati yavo yekupedzisira inyaya, vari kuti what is Mnangagwa and ZANU-PF doing with these by-elections which are gulping millions of dollars when the people of Zimbabwe are dying of cholera, hospitals are ill-equipped, no medicine, and the staff underpaid, but they are busy chasing a two-third majority which they want to achieve
through the backdoor fresh election in Zimbabwe will resolve this political crisis in Zimbabwe, a high school teacher in Chi. Saka last party yazotaurwa na high school teacher wari kunzi ataurawo kuchivo, but tatine shungu since vanhu vebepa nhau vanenge vachinyora vanenge vaenda vanotora nyaya ikoko, asi tatine shungu yekuti timboona vanhu vamafesi avo vari kutaura zvinhu zvakadai so izvi, nekuti mhuri yezimbabwe takada kutarisa nyaya yemabi-elections kuri kuonesana chokwadi. Vanhu veZANU-PF hapana pekuti vangapenga vachisiya kuchiitwa bi-election after bi-election, vatoziva kuti zvinhu zviri kuvabenefita. Zvekunzi kuri kuzoitwa fresh election hazvimo munzeve mavo, because ivo vari kutogadzirira kana iri 2/3 majority. Takaitarisa vanenge vachitofaitira kuti vatoiwana, but kana kuine plan chacho ichinge iripo, tirimirira kuinzwa kuna advocate Nelson Chamisa wacho mbune, kwete vamwe vanhu, because Chamisa nemanyarara akaita haangambobudisa information kupa vanhu, because hakuna kuti angati ari kuda kukwikwidzana neZANU-PF obva alikisa information, hakuna zvinhu zvakadaro. But mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yacho yandava ndakakubatirai panapa, ndakakuwekerai semets tichingonzwisisana zviri kutaurwawo nevamwe vanhuwo, tichinzwa mafungiro avo. So kana uchinge panapa iri first time yako, usakanganwa kusubscribe, hatibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.